we are talking about the war on poverty, and when we say that most of the people who are impacted by poverty are women and children, this is the picture. We are in Bohera today, just a stone's throw away from Rambita Growth Point, and here we have women, our mothers, our sisters. This is how they make a living, crushing rock with their own bare hands. Ati isusu chedu kutswanya vanoda kuvaka vaya vanotora vachinovakisa kudzimba dzavo. Saka pazuva munogona kuita mari? Togona kutswanya mabhara matatu. Mopiwa $3 pazuva. Saka tinomboti ikawanda kudai munhu anenge auya tochipima tichimupa. Saka matanga nguva iyi? Makuseni kutomuka semakumukira anongoenda vekubasa ritori basa zvemunhu wamwari. Kutomuka. Makuve chikoro vachingobuda kwakutobudawo. Nekuti upenyu hwacho hwakatongomwa. Saka munotongotanga kungori pwanya dombo riri zvarakaita izvi? Tinoita yekuchera ka. Chimba napo tachita zvekuchera. Manenge akaitawo mahombe aya wotoro rimwe zisando zihombe ratinaro uchirova achita madiki. I'm standing right here in the hole dug by these ladies. They dig these rocks out so that they can crush them with their bare hands. And you can imagine people doing this every single day. And you know, they're not doing this in a shade, they're doing this under the open sun. Ndoda kuboedza kuti ndipwanye rimwe chete ndione kuti zvakaoma sei. Saka Saka munozviita izvi, people do this without safety glasses, without any protection for their hands. And they do this all day. Nemaziso anogona unotogona kutobva ziso naizvozvo izvi. Saka muri kundiudza kuti ndo zvamunoswera muchiita izvi? Ipapa tikaitengesa akazoti dai kungoti dai masvikirana kuti mambosvika tichida kutengesa yati takatswanya. Hatina mari yatombopuwa kunzi ima tinongoisiwa mufoni. Kana atenga mabharafu anongoisa $4 yakadaro. Zvozoti iko zvinezvi mukati umu i30%. Ukabudisa $10, uine $10 unobatiwa $3 wopuwa $7 kuti upuwe yake ishi yako iwe. Saka chimwe chinhu chiri kunetsa ndichocho chekuti pamunotengesa mukaisirwa mari eco cash. Ichazodzika futi yonzi 30%. Inotonzi 30% hapana nhango izvozvi mukada kutopinda mukati umu kuti ndine mari iri mufoni mina izvezvi pacheco cash vanotokudzai kuti 20%. Pamusoro pekutambura nezvamuri kuita izvi munozobatirwa zvekare futi. Unotono hapo ndo mutemo. Pamwe vanototi 35%. Shepherd. Ipapo vanoto nhango iko zvino tikaishanda kudai kutona ibudisa kwacho mufoni ritori basi. Ipapa. Ayangava mabhara mangana aya mama. Hapana gona kubuda 15 kana 14. Asi makacha for 2 weeks. Saka pa 2 weeks mashandira $15. Inopinda mu eco cash. Inopinda mu eco cash yozonobatwa imwe $6 also. Saka tototi pa week mashandira $10. This needs to end. When we talk about the need to win the war on poverty, this is what we are talking about. So even as we talk to these ladies and to the people who have to endure these kinds of living and working conditions, we say, when you make a choice on the 30th of July, make sure you make the right choice. Make sure you choose those people who understand what you're going through and who truly care to be your leaders.